mudzimai wangu akandishandisa pamusoro mudzimai wangu akandishandisa kwenguva yakareba achiuya kuzotora mari achienda naye kwarugara nechikomba chavarugara nemurume wake kuguta rwei wagara nemurume wake nechikomba chake mama taurisai pamusoro idari nemimakurukota esarimoni ndoda kubvunzawo murume wangu kuti mari ari kuti mari yeloni yandakatiza nayo ndichinogara nechikomba chaari kutaura mari yeloni yakatorwa gore ripi tikatiza gore ripi pamusoro enditaura inini mukadzi taurisai pamusoro enditaura pamusoro enditaura mukadzi uyu ndakatora loni ndichiti inini tiitire bhizinesi muwadzanai tichitengesa imomo iye achibva ati mai wake warwara achibva aenda kumount darwin paakaenda kumount darwin vaandovhura shopu vaavhura bhawa vaatanga kugara ikoko inini munhu handisi kuona kunoku munhu achadzoke kumba zvikatondinetsa kuti chirudzi nemukadzi aenda pakaita 6 months achiuya mwedzi nemwedzi waakundopera 6 years ehe achiuya achindogara mwedzi tomboti kanoti pakati pemwedzi wakuda wandopera pa25 aindogara 25 days odzoka kunguva osotamira kuti ndine mari otora mari oenda semunhu wandakaberekerana naye ndaindototi munhu achadzoka pamba achisuka nopamba aisatogara kana pane 4 pamusoro idari nofunga zvokutaurwa nemurume wangu ndiri kupokana nazvo unoziva zvipi zvaari kutaura inini murume wangu akandiramba 2011 akandipa gupuro ndikaenda kumba kwedu ndaenda kumba kwedu ndakanogara kumusha murume wangu akazodzoka kumba uko akazodzoka ndaakugara paavheni ndichitozvishandira ndichitozviraramira ndichizvitira life yangu madzokero akaita akauya nemuprofita auya nemuprofita ndobva asvika ndobva anditi maimishi ndauya kuzokukumbirai ruregerero pane zvinhu zvakaitika paezviya zvinhu ruregerero rwandikukukumbira ndorwekuti nofunga kurarama kwandaita nemurume mumba medu manga musina bonde tanga tisingaite bonde taingorarama tiri bhudhi nasisi saka ndiri kukumbira ruregerero rwekuti zvoni zviya zvandaifungidzira kuti ndiwe wakandigadzira hausiriwo wakandigadzira ndakazofamba ndakanzwa kuti zvinhu izvi zviri kubva kumusha kwangu saka auya nemuprofita zvikanzi ndauya titifambire nyaya dzemwana anga arwara ndobva anditi toda kugadzirisa dambudziko remwana tagadzirisa dambudziko remwana ndobva taenda nemuprofita ndobva atishandira muprofita uyo nofunga aida kubatanidza ini naye kuti tidzokerane but pakubatanidza hatina kukwanisa kunge takadzokerana inini ndiri kugara kumba kwedu murume wangu haasati auya kuzondisumura kune vabereki vangu kuti gupuro ranga ndakakupa riya chidzoka pamba uye ugare osainini gupuro mukugaramika kwenyu gupuro munaromba kwenyu kasi murume ndomuda unomuda zvechokwadi ndauya nababa wangu nasadombo wangu igupuro kungawamupa zviro pamusoro pekutanga takasiyana handiti ndiva ndamupa kechipiri obva azodzoka ndiva ndamuregerera ndikati ndakutambira ndakuregerera asi ndamuregerera kudaro akazotanga futi kuenda asingatobudzoka dai pepaini wanondipupurira munhu waitaura ndichigara ndega kumba newani nemuzukuru wangu mamai chokwadi chikangobira pachena dare kana munhu akanzi akamba chandinozivai muzimbabwe matare mari anovamba tachivana
kwa shere naenda kumusha handiti shere ndinonodzwa yone kudare kana kukoti handiti kwamtiki ndo matari maviri anonzi vanhu vadi varamba ndanga zvandinoda tasunungura mimi pamukabvawo hamuna mabhizinesi akaudavei hamuna mabhizinesi here mudharwei bhizinesi ndandinaro asi rakavhara aminaro makavhura bhizinesi nemari kwenyu here yakanga iri kumurimi kwamutaura kuti makanditorera mari yavo pamusoro regai nditaure nofunga 2015 kambani yegold mine yanga yakavhara pakavhara kambani baba vanga vasingaendi kubasa inini ndakapiwa mombe naamai vangu ndapiwa mombe ndonguva yaifa mombe gore raifa mombe dziyadzira ndapiwa mombe ndobva vanditi zvinhu zvakaoma pamba hatina kana chekubata vana havana kana chikafu vana vasisaende kuchikoro ndobva ndapiwa mombe ndobva ndakatangira kuita bhizinesi ndobva ndatanga kutengesa ndichihodha nyama ndichiuya ndichitengesa kushambwa maini ndichitouya ndichitobatsirana navo avo kutengesa mombe tichitoti takauya nemombe totengesa mombe yeye kuti vana vaende kuchikoro vasingaende kubasa oratana iwo kuti sikuda kupedza nyaya yambotsiku tokuti chine nyaya yauya nayo nhasi ukuti mukadzi uri kumuda here kuti chii ukabudirwa pachena anoda mari inini ndisina kumuranga nokuti kuti iye ega ndiakatongokuda achienda hamusopinda sisi mawirirei maperekedza nzadzi yenyu maperekedza ndichikuenda kupi pamusoro idani uyu muroora wangu akamboramba nehanzvadzi yangu saka pekuti aita nhii hanzvadzi yangu ichibva yamuramba patakogara pavagarwa semhuri kuti toita sei muroora akarongedzeswa zvinhu zvake akaenda kumondaengaisimurazodzenyu inini handizivi ini ndichibva ndati baba mishi sei kuramba mukadzi wako uchidongesa ndobva akabva paandogara kunonzi kuchi kuSOS ndakatosvika paSOS pacho ini ndikaona upenyu hwaairarama kusvikira nzodzi yangu yadzokerana naye pandakazogara ini ndogara kwaRarare ndobva ndakazonzwa kuti muroora adzoka akugara kushamba nanzvadzi yangu paita mwana wechifo waainaye tagara 6 years back hanzvadzi yangu paitanga kukomplaina kuti muroora ari kuita akaenda kuMount Darwin anongoya achitora mari oenda ondoita business kuMount Darwin. KuMount Darwin anga iye akati kwaita muroora akanzi vandamubvunza abva ndati ukuitirei kuMount Darwin uya dzoka uite business kushamba kunotengeswa magrosari kunovhura mabhawa. Muroora akati ndikushandisa shopu yababa wangu. Akagara tikatombonetsana nemuroora wangu ndikati muroora wakadzoka mumusha ndinokuda samai wangu hanzvadzi yangu kuti akakura ari nherera saka kuti ndione achikura kuti achigara mwana wako azoite semaitiro akaita baba wavo hazvindifadzi dzoka muroora wangu ndinomuda asi 6 years back akabva atanga ndichikonzwa kuti muroora au adzokera ndichitotaura naye maimishi dzoka ugare kushamba maimishi dzoka ugare kushamba saka patogara pane time hanzvadzi yangu ichibva yaenda kuMount Darwin ichibva yandoasesa zvayakaasesa achibva aona kune shopu kune bhawa kwakawakwa imba asi muroora wangu akunzi maitutani ehe abva adzokera kechituva ndati dzokera tiri kuda zvinhu zvinobatika abva adzokera futi bva ndamuchidzokera kana wadzokera iwe usabudikire akaenda akandosvika kutoichira mushopu yemuroora wangu iri kuMount Darwin akaona zvaakaona akadzoka kechi3 bva ndamuchidzokera final abva adzokera inini muroora wangu ndandisingadi kumuramba ndinomuda iri kumusha kwake wangu hama dzake dzinondiziva pakadzokera kechi3 achibva aona zveshuwa abva asvika abva abvunza kuti ndiri kutsvaga maimishi zvikanzi vanonzi maitutani wabuda nemurume wavo ndobva akapedza nyaya kudai taura nyaya munonzi amai nokuti ikoko ndakuona muna mambo ane udani information iyi anondipa saka makanyepera nezvii nokuti anotozvimashops motozviziva saka chitaura inini ndinonzi maimishi kana utani kana kuti mai simba kana utani
kana kuti mai Tani kana utani kana kuti mai Denzi kana utani kana utani chete amudza mai tutani ndisa mai Tutani mai tutani ndisa mai Tutani alright saka zita rokuti amaitutani kutanga kutorizwa kutorinzwira munhu tutana hako kuna here munhu anozoti tutani ini nandikuzivi amuzi ini nandikuzivi chitaura inga uko mukuru mimamuna nyaya avatore nyaya taura iko Oni, pamusoro ndakaenda pandakaenda kupedzisira ndikasvika mine mushandi aishandamo haana kundiziva ndikutoziva kuti apa ndo mashoko pavo ichida kupera ndikabvunza kuti ko mai Tutani waenda kupi zvikanzi wabuda navatutani waenda nemurume wavo vatutani iye anokuona handina hapana akandoona kazi mwana aisenza mushoko iye akakuona ezarini mazuva apfuurayo mazaro mwedzi uno november novemba iyi november saka imwe yangabatana ishi ndekuchiuotika isu hatinaramba chindiratemba iwe wakuita dare wati ndaneta handiti nikutorerwa mari chinakota kuita dare ezvinezvi ndechei mukazi uchi kumuda here naisisi mukazi uchi kumuda here takwira pamusoro idare takwira dare nekuda kuti inini munyoro wangu ndinomunhu hanzvadzi yangu ndandajamba pamwe hanzvadzi yangu isati yaenda third time inini ndakaenda kumaundare ndikandosvika handina kubudikira ndakabvunza ndikabvunza ndichisosa information ndikasvika pakupuwa phone number dzemurume wacho munacho ndakapa mukana ipaiye mbuso nale ndaupa mukana atutena muwaziri ini nandikuzivi ata namba njena ipireyo uchu ngafonewe uchu uyu yoku ipai musikana wayafoni endai panza munoona zvatikanakira sisi taitaura nemadzimambo ndiri kubhulawaya chidzoka zoshowa madzimai acho varumaii imamuchizona zvikuitikaimazo saka pamwe pachoka zviri nani kuzvisunungura usari nomubodzi vanosari nomubodzi zvaita kuchisadza muinowanika wechipiri waunozvidira uchitakabisa kasitaka kubata sei tokuripisa chitaura nyama iyi nenyaya ndandichida kuti so mazuva ano kune technology ndichibva ndaenda pafacebook wana Tutani mafriends ake mari wana Tutani mafriends emuroora wangu ndaitirai kuti ndiite inonzi chi information in exhibit wana Tutani mafriends ake mukaenda pafacebook page ake unyeperama mafriends ake pane anotonzi Solani Tutani ndine data ndinogoogle ndotarisa mafriends ake akutomufollow ndikaenda pano patiktok page saka inhama murume muchikumuda pamusoro inini murume wangu ndinomuda but dambudziko hwani riri mumba mangu nderebonde tinogara bhuti nasisi aiwa vakanaka oraiti bonde racho iwe hausitogadzirika kaibonda hapana aiwa ndiri aiwa ka bonde racho ka kana wati uraitika izoti hausiraita hapana
bonda hapana. Ora ndikukuziva kuti bonda hapana. Muchimuda here. Inini murume ndinomuda, but Where display? changa ndiri kufaitira ndechekuti ndanga ndichitsvaga kuti ndoita sei solution. Ndofunga takamboenda kuna baba vangu inini naye tichitsvaga kuti dambudziko ritorisolva sei, tigadzirise kuti nyaya yemba yangu igadziriswe zvakanaka. Takakwira takaenda kuna baba vangu. Baba inini honai murume uyu ndiye wandakazvara naye vana. Saka ndandifungidzira kuti chi amuno here vanhu vangatibatsire vavatipa ana sekuru vakatitaurai nana sekuru. Inini ndaita baba vakubatsirei, vamwe vangawane vanhu vanoita sei vanokubatsirai imba yako yakaita sei yakagadzirisika. But nyaya munyezwa mukuru anzi kubuda ndokusini andinozva mai amuti kudiwa saka dai muzikuru amutaura iri kutaurika kuti bonde zvingangodaro zvichiitika kana zvisingaitiki, asi inini kwendinonyunyuto ndepekuti sekuru wangu anoshanda underground kumaino. Underground ibasa rinorwadza. Underground wakaenda kubasa hapana, anogara wega sofa wega, havana mukadzi. Vakaenda kubasa hapana munovachira hembe, anozowacha ega matirauzi, hapana anomutsvainamo. Management asaukarora management yakatosvika pakuti iwe tikubvise mumba imanhetiyo panyanya kutsvina pane mukadzi era handisi mugona. Saka tinondirodza ndechekuti panenge chane mukadzi uri kugara naye here mukadzi wacho paperiod yareba zvakadai uchizviitira wega 6 years dzacho dzokutaura wega uchiti inini ndine mukadzi wangu ndichiti ndakaroora inini handindorora ndega, ndinozvivachira ndega, ndinozvibikira ndega, tatenderera mukadzi mukuru wangu tatenderera nyaya yakapera kudai mukadzi uyo asi mukadzi wake wozinotaura chokwadi vakapanana gupuro tangobatanidza nyaya yekuti tinzwe kuti kuenda kupi makapiwa gupuro vama murume wenyu munaye kumba kwenyu kasi gupuro riri kupi makarambwa here kupiwa gupuro kuramba makarambwa saka muchine murume here handina munhu. muone kuti amai ava vakadzunga here vakutera zvitera mambo kuti vaone kuti inini amai muchinyepera mune chikomo yonyaya iripo panapa. Kana imimi kana muchiti mune murume wenyu takupai kusvika kutsva 4 mudzokere kumba kwenyu modzoka mudare modzokera ngatisanganei mudare kuno mutsva 4 zvapupu zvinoita sei zvinopupura. Chandiri kuziva ndechekuti uchazo next mutsva 4 uchazopiwa gupuro. Chauchapirwa gupuro ndokuti musha wako hausuita sei hausi kusumuka. Mazoza ndiri kutaura kana kuti hauna nguva neni ari kugara ari pai asi saka imi mati kuda kudzokera kumba Ndinodzokera. mati mimi kurambwa muna kurambwa murume ndowenyu Murume ndomuda ndinodzokera, asi dambudziko rangu randikukumbirisawo nderekuti bonde iri tigadziriswe nyaya yebonde. Inzwaika amai. Dambudziko iroro haraigona kugadziriswa muri kuDarwin ka maito kugadziriswa muri kushamba. amai mune 6 years apa makunodzidza muri muimba zvakutanga ndiyo zvida kuona kuti munoswita sei. Dzokerai kumba titenderei vadzokere kumba masindosafo semaendera mukamboita muchitsvaga information ndomaitikira zvichaita kuti tondowani tenda ndinotenda ndanzwa point yasinza achiti ndakapiwa gupuro kuti kadzokera kumba kwedu ndikandogara pamwana wechipiri but pamwana wechikoro akadzokera anga atonzi hanzvadzi yangu adzoka kuhanzvadzi yangu ndopaitwa mari yebhizinesi achienda aukambo kuti munhu ari kumba kwake but anenge achidzoka kuhanzvadzi yangu achienda amai pemimi nyaya yapera ingwani munoda kunyanya kufunga stereki nenyaya yemba yangu Vati vanonzwa. chiisiya yakadaro muri kuenda rini kumba kwenyu Vati vanonzwa. kana izvozvo mama vai makarongedza bhegeri muna dzere dzimwe hembe dzamukasiya Handina zvinhu zvangu zvese zviriko kumba. zviriko Handina chandakatakura.
saka muri kuitei kumba kwenyu pa 6 years ndaida kuti zvoni murume wangu amai muri mutambi handiuza vanotamba nambana pa11 vanhu muri nambani muri mutamba amai mugiraundi muri munochingani muri panamba 6 here kana muri gokiti tinovagara pabhenji changamire vatoita sapu nyara mushambuya ivo ndovapa ngavadzokere kumba tiri kuvabata ivo don't worry vata kudzoka kumba vasiya vadzokere kazvanhu zvakanaka kuti umude pachena mazvinozotaura chakanaka kuti seamai ani manje ndozvanhu zvakanaka zvamuri kuita izvi manje tokuona imusakuma endai kumba yapera endai musafondo inopera zvamuda ayo emafondi nhasi taisiya taida kunzwa kuti kana kutamba nawo zvinhu tizotaa kwamuri kufunga kwedu endai kumba kufunga kwedu aiyo mazuva nakupi tatiendai kumba amai ndima wenavo wana babawo adhara riva rinovhara muri munhu mukuru endai kumba musapindire nati riva rinoita sei rinokonya muchaona mambonyera rinoita ko imi munochengeta mwana 6 years pakanyorwa tsamba naiye kasi mwana wenyu mamuzwa zvataura hanzi murume wani saka akutambuka naye ndiani undatsoa ndati riva rinobonya unozani murume ani ani suwatani mbuzi rakarambana toyamukaziwa kasi nhasi mazuva zvataurwa hanzi kudzokera kupi nemumwana wenyu chengetai riva rinobonya chete riva shamari riva rinobonya endai kumba tinoona namusi wa4 muri kuona kuti tezvara havana kupusa kuti mazvionerame havana kupusa akapusa ndini saka endai tinoona nokuti richabonyani rakabata dati